Mhuri yeZimbabwe mangwanani akanaka. Tiri kusangana uri musi wechina. Toda kutenda Mwari nemukana wavanotipa kuti tirambe tichisangana tiri vapenyu. Toda kuti Mwari vakuitirei zvakanaka zuva nezuva. Nematambudziko atakatarisana nawo, Mwari ngavakusimbisei. Nyasha dzikubatanidzei kwese kwamuri semhuri yeZimbabwe. Mangwanani ano handina mashoko akawanda. Mweya wangu uri kushushikana zvakanyanya nekuda kwaComrade Nyoka Yemabhunu. Madhethi avo aswedera. I think vazhinji venyu muri kuziva kuti musi wa10 tinenge takatarisana necourt date ravo. Zvatinotenda ndezvekuti Mwari vane pavo pavanoita, uye zvakare vanhu vane pavo pavanoita. Asi zvese tiri kuzviisa mukati mamaoko aMwari, kuti kana ivo vachida, Comrade Nyoka Yemabhunu vachabudiswa. So our biggest problem ndeyekuti mune zvinobatika tichiri nedambudziko. Sekutara kwandakaita kuti neniwo ndiri mubereki, ukaona maproblems akuafekta nevana to such a point yekuti vana havachagoni kuenda kuchikoro, pava kuita mathreat due to marentals anenge akamira, unonyatsoona kuti kuva mubereki chinhu chakaoma. Asi zvese izvi tinozvitora toti Mwari ndo vanoziva kuti zvinhu zvichafamba sei. Dambudziko hombe ratakatarisana naro imari dzemaloya. Takatraya by all means nesuwo, and we are still trying through our own finances kuti tiwane something chatinoisa kwavari maloya up until musi wa10 tinenge tichitraya kuti at least Comrade Nyoka Yemabhunu vachiapia mujere varegedze kushayiwa loya. Mwari vanotiitira zvakanaka. Asi mangwanani ano specially ndoda kudedicata this address towards avo vanoda kuita partner naComrade Nyoka Yemabhunu. I understand kuti chikwereti chiripo chakakura, asi chatakutonyanya kukoshesa ndechekuti at least mari inenge ichidiwa pakuti vaapie tinge takaisanganisa. Ndakataura namukoma Godwin nezuro, vari kutiwo vari kutraya kurutivi rwavo kuti at least pamwe vanogona kuraisa something like 20,000. Nesuwo tichange tichizama kusaidi kwedu kuti tuone kuti pane here mari dzatokwanisa kusimudza. So the issue ndeyekuti Comrade Nyoka Yemabhunu, he needs a legal representative. Takaisa pano maaccounts emaloya, and ndiri kuramba ndichiwana vanhu vari kuti Comrade, hatina dambudziko nekubatsira, asi tine dambudziko nesafety yedu. Ndo vazhinji vacho. Vamwe vakandiudza kuti Comrade, tinogona kubatsira but tumari twatinobatsira nato tushoma kuti tingakanda mumaaccounts. It was proven zvinhu izvozvo nevaviri vakataura kuti tinokwanisa ma50 rand. Hapana futi chakashata ipapo. Mwari vanotiitira zvakanaka. So
hold me to my words, muri yeZimbabwe. Vanoda kubatsira nema 50 rand e-wallet. Ndakuisa my personal number pano. Ndokumbirawo kuti muise ma 50 rands iwayo pa account pa number dzanchaisa pano. Dai takwanisa kuti tiraisewo something like 10,000. Tinenge tiri vanhu vanonga vazama kuita something. Tobatsirana nana mukoma Godwin. Havasiri kutanga kubhadhara maloya nemari dzavo. I think makambonzwa kuti ndo vamwe vakambobhadhara 20,000 vari vega. So ngatichibatsiranai muri yeZimbabwe nemoyo waMwari. Ndichaisa my personal number pano, which you can use to send my e-wallets. Unfortunately, number iyoyo is not on WhatsApp. Kana muchida kuisa message ku WhatsApp, munoshandisa idzo dzatinoshandisa pano pa Revolution. Motumira ipapo. I'm in control of that account. Tinokwanisa kubatsirana. Let's try to push tibatsire umwe wedu. Kana ichinge yangokwana mari iyoyo ndinokuudzai kuti mari iya yakwana. And we are going to record nema lawyer. Tiva confirm kuti mari vaiwana. Ngatibatsiranei muri yeZimbabwe. Tese takadai tichapinda matambudziko nekuti basa rekusunungura vanhu ibasa rinototeverana nemajere. Ngatiregedze kungonakidzwa nekutevera zvinonaka zvinotaurwa and tichinzwa kuti munhu ari kutaura chaizvo chaizvo zvinoti affect. Toregedza kumusapota munguva yakaoma. Ibasa redu tese kusunungura Zimbabwe. I understand kuti everyone is expecting a Goliath, but the issue yekusunungura Zimbabwe iri issue yakakosha. So I have taken it upon myself kuti nditore mukana uno tinditambire mari towards building a 10,000 yatiri kuda. Kana mukoma Godwin vakwanisa kusimudza 20,000 yavanokwanisa, then tinonga tiziva kuti tacover maloya on 30,000, at least atombocover something kune chinokweretwa kumashure. Tichiona zvakare kuti patiri kusvika musi wa20 musi wa10 tinenge takamira zvakadii. Nyaya imwe iri kunetsa inyaya yepaperwork yavo yekuva legalizer South Africa. It requires a lot of money, of which lawyer anga akati tikakwanisa kumbokava something on the credit iripo, tinogona kubatsirana kuita kuti suppose anything happens, Comrade Nyoka Yemabhunu vanzi ngavabude. Tinokwanisawo zvakare kuva tiine mukana wekuti vakachengeteka. Havanzi varilizwa uku vakubatirwa zvimwe. Izvozvo zvinotongoda isu vana veZimbabwe. Zimbabwe dambudziko rina Comrade Nyoka Yemabhunu idambudziko renyu vana veZimbabwe. I really want to ask you in the name of God kuti atizamei kuti tibatsirane. Vari kuZimbabwe muchangoshandisa namba dzatete, hanzvadzi yaComrade Nyoka Yemabhunu. Ndakambotaura last time kuti tete vakatendeka zvinondishamisa. I don't know kuti tinovatenda sei. And nevese vanga vachiisa maadverts, toda kuramba tikutendai. Izvezvi pamaadverts iwayo takakwanisa kucover rent imwe.
tangova ne2 months zvedu nekuda kwokuti patakakavha 2 months takasiya 1 month, saka nemwedzi uno dzave 2 months dzakumashure, and mwana ari kunzi akuda something like 3000 kana kuti 4000 ndisiri kuita mistake. Ndichanyasa kubvunzisa zvakanaka nekuda kwemamirira zvakaita, because anobhadhara 1000 every month. So let us try zvatakakwanisawo takaita. Mwana akarwara tikatumira $85 ikoko, tikabhadhara 250, takakava something ne$100 futi chatanga taudzwa naComrade Nyoka Yamabhunu kuti chiitwe, ikaenda mari yacho. I think ivo Comrade Nyoka Yamabhunu at some point takatumirwa 40 and 40, that is $80 yakaita towards the upkeep yavo. Imwewo takaisa mari dzedu, Mwari vachitiitira zvakanaka. So vanoda kuadvertisa, please uyai nouwandu hwenyu, because pano we are towards raising mari yaComrade Nyoka Yamabhunu, and we are going to account in whatsoever we are going to do. Sekutaura kwamuri kunzwa tichiita pano kuti ma-adverts helped us a lot, because that 250, that 85, that 80 rand and $100, all those monies was raised through my accounts and they served a purpose. Comrade Nyoka Yamabhunu will always confirm. Saka ngatibatsiranei mhuri yeZimbabwe sevana veZimbabwe. Thank you so much.